card. Right, come on, brother. Right, you say, Bobo. Zakari. Right, good evening, when you're in. How would you say? I'm sorry. In and Udiro Pachena, Gandipa Sherin, Chiricumba, Gatipira, Kum Tetsu, Sub Saga, Subuagata, and then Motora, Baby, Tagatora, Tagoyana, and two get the Mutual Point of Saganda Gangota, Bach, Kashmut, Sarah's Riko, Saga, Dawe, Udiro, and Udiro Pachena.
So that when you poke an eye, Panaza, I tell you, I'm going to show you each one to check a point one. This is a tower of Mongo. A Panagana, one teacher, what chanted. All right, we're going to go to the garden. Garden. Nokuenda pamunenge muchida kuenda musingadzoke
Adzimaende kakutita ikana basaro pamba muno nditi aundudze chokuita baba mundu anoudza zvokuita chireni radzimai achakudai simbai mama ndapo papa veni muvadora zvikodzero zvakarambirwa vachinzwa chinzwa muno yaidzeresai Hello,